Jesu. Haleluya. Bari sound kana mchikwanisa kumanita maiki yangu muitire pese biti zviditire zvakanaka. Ndokumbira mukurudzire hama dziri panze dziri kutaura nyaya dzipinde tinamate. Amen and amen. Vaya vanonzi havana kuenda kuchikoro, vamwe vacho vakaenda kuchikoro havana kungoita chete zvaiitwa kuchikoro. Vachinzi ninge haana kuenda kuchikoro, anga ariko kuchikoro, chaasina kuita zvaiitwa nevamwe. Unogona kuuya pachechi nguva iri kunamata vamwe ukatova bhizi nezvimwe. Maashazi, ndokumbirawo maashazi mundidaidzirewo hama dzese dziri kutaura manze nevakamira kudzimotikari kuti zvanzi nababa uyai tinamate. Maashazi, baba chikasha ndibatsireiwo nevamunoshanda navo kuti vanhu vese vasvika pachechi vapinde tinamate, kusanganisira matinejasi ngavarege kugara panze, ngavapinde tinamate. Maashazi, ndibatsireiwo kutsvaga vese nevachazouya taapakati pekunamata ngavapinde mukati. Nyaya tinotaura manje Mwari verudare ari mubatsiri wedu muzita ramambo Jesu. Prayer yedu yekutanga nhasi is our first Sunday into 2026. Ndoda kuti unamate uti Mwari mandiratidza first Sunday, chindiratidzai zvakare last Sunday. Ngatiwanirwe nyasha dzekutora zviri kumberi zviuye padhuze, nekuti pane zvichaitika pawiki. Pasunday number 1 takamirira dzimwe 51. Kune zvichaitika pakati apo. Pane rwendo ruchafambwa, pane mamhepo achasimuka, pane madhimoni achasimuka, pane varoyi vachasimuka, pane kuropafadzwa kuchasimuka. Vamwe vaburitswe muchechi nenhamo vanoburitswa nekuropafadzwa. Kana yawandisa vanoenda. Tunangosvika panguva yekunamata, ungoti Mwari zvandawana first Sunday, meso angu aona first Sunday, nditenderei kuona yekupedzisira. Ndachinjwa neni ndawanirwa nyasha, takakunamata. Utende Mwari kuti zvandaona first Sunday ndakunamatira nyasha dzekuona last Sunday. Takakunamata kuti zvandaona zuva rekutanga regore ndakunamatira nyasha dzekuona zuva rekupedzisira kwegore. Iti Mwari wekudenga ini nevana vangu, iti Mwari wekudenga ini nemhuri yangu, iti Mwari wekudenga ini nevakanditenderedza. Taona gore redu richitanga, tipei nyasha dzekuona gore richipera. Iti Mwari zvandaona gore richitanga, ndipfekei ndione gore richipera. Tenda Mwari vanopa upenyu, nyasha dzakakupinza mugore rino ngadzikutendere kubuda mugore rino. I decree and I decree kuti nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekupedza gore. Mwari wekudenga ndiri kunyengetera nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekupedza gore, nyasha dzekurarama. Mweamutsvene tibatsiri, mweamutsvene tirangariri, mweamutsvene tibatsiri. Mwari wekudenga nezita raJesu tipedze gore rino zvakanaka, gore rino rikwanise kupera, gore rino rikwanise kuraramika. Oya mandarama karushima, ndiri kunamatira nyasha. Ini nevana vangu tipedze gore, ini nevana vangu tipedze gore, ini nemhuri yangu tipedze gore. Sekoreke ino ngatipedze gore rino. Mwari ndiri kunamatira mazuva a2026 ngaanake. Mwari ndiri kunamatira mazuva a2026 ngaave neupenyu. Mwari ndiri kunamatira mazuva. Oya mandarama karushima, mweamutsvene nezita raJesu, mweamutsvene nezita ramambo Jesu. Ndiri kunamatira vanhu gore rino ngaripere zvakanaka, gore rino ngaripere zvakanaka.
Reamucene Kutenai, Reamucene Kutenai, Zitare Nugari Kutu, Zitare Nugari Kutu, Reawashene Zitara Jesu, Raliwe Kudenda Zitara Mamo Jesu. I worship you and I exalt you. Raliwe Kudenda Zitara Jesu, I worship you, I exalt you. Zitara Jesu. Hallelujah. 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 We are saying, let's see, 365 days. Zakaza. We want to redeem the days in 2016. We want to redeem the days in 2016. We are training our Ephesians 5, verse 15 to 16. Be careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. This highlights that you need to live intentional and make the best use of the time. I see I stepped in 2026. No, we want to redeem the days and not leave them as unwise, but to make sure that each and every day is substance in it. Zuare Gareka 2016, Gary make something. Unozwa David achitaura kuna mapisareno 90 verse 12. But teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Teach us to number the days, meaning to say each and every day it has to be utilized wisely. Do you know that in one day, if God gave grace is unveiled to you, you can make the next 50 years. In one day, you can make the next 50 years. In 1 hour, you can transform the next 10 generations. Unokuti mukadzi anoti rimesura kunze kwakasunama, zuva risina kumubudira zvakanaka, upenyu husina kumumirira zvakanaka, anyadziswa achiteera shirikadzi yafirwa nemurume. Iye wacho afirwa nemurume. Unemumwe waifamba naye afirwa nemurume, pasina chakanaka chinooneka. Mwari vakumubatsira kunamba madays, to use the days wisely. Akaprofita asingazive kuti mweya waMwari uri pamusoro pake. Akati Mwari wangu achava Mwari wangu, pamunofira ndopaninofira, vanhu venyu vachava vanhu vangu. Mukadzi anonzi kuti akazvibhabhatidza ega, akazvitendeutsa ega, akazvigadzirira ramangwana ega, achiprofita. Akati Mwari wenyu okungonamata kuti muna 2016 help me to number the days. Ndipo taura chinoshandura upenyu, ndipo bata chinoshandura kutenda kwangu, ndipo sangana nevarume nevakadzi vanondisimudza pandiri, ndisangane neshoko resizini yangu, ndisangane nemwaka wesizini yangu. Mwari ndibatsirei muna 2026 that I may use the days wisely. Takakunamata kuti mwedzi ya 2026 I want to use them wisely. My days are 2026. I want to use them wisely. Takakunamata. Rega kuneta. Iti pamazuva a 2026. Ndamabude midala isinazera nemi. Pamazuva a 2026. Ndamaitike zvisakaboitika. Learn to number your days. Living these days not as unwise, but as wise, taking opportunity and advantage of each and every day that the Lord has given you. I pray that each and every day of 2026 is used with wisdom and understanding. I pray that each and every minute of 2026 we use it with understanding and with wisdom. I pray that each and every day that we use them wisely.
zita la Jesu. Ngiyakushela nezita la Jesu. Nilikunamatira masura, nilikunyengeterera masura, nilikunyengeterera makauli. I redeem the days. I redeem each and every day of 2026. I decree your power in 2026. I proclaim your grace in 2026. Each and every month, each and every day, each and every hour. Mali wekunenga nezita la Jesu. Mali wekunenga nezita la Jesu. Nilikunamatira masura, nilikunamatira masura. 2026 nilikunamatira masura. 2026 nilikunamatira masura. Raka wewe Baba nilikutelea mchana timatsiri. Zura ne zura timatsiri. Zura ne zura timatsiri. Each and every day timatsiri. Right wekunenga, I pray for each and every day. I pray for each and every hour. I pray for each and every week. Where we train the timatsiri. Where our God timatsiri. Where we train the timatsiri. Where our God timatsiri. In 2026, nilikunamatira Yasha. Nilikunamatira Simba Enuya. Zita lenu ngalikutwe. Zita lenu ngalileleketwe. Zita lenu ngalipiwe. Muzita la Jesu. Muzita la mama Jesu. Muzita la mama Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tunakunamatira. Mume munamata usina kujairika. Watuka kunamata pamberi pang'ana. Kune vanhu vakawanda wekuti you are not planning to fight anyone. You do not fight anyone. Hauna chakaronga chekurwa nani. Iwewe haurwe nevanhu. Ende semwana waMwari handisi kukukurudzira kurwa nevanhu. Ndiri kuti gore ra2025 ngatiyananei nevanhu vese. Asi mukuyangana kwedu kune vamwe vari kutogadzira miseve, isu takanyarara. Kune vari kugadzirira chechi miseve, kune vari kugadzirira vana vako miseve, pane vari kugadzirira miseve. Iro shoko raMwari rinobva rati kurwa hakusi kwako, kurwa ndekwangu. Pamwe pacho rinobva rati do not revenge. Handiti, but pane parinondinakidza manje. Dhavhidhi anoti kana mati inini ndirege kurevenge, kana mati inini ndirege kurwa navo, asi handigoni kunyarara. Chirwai navo imi Mwari, nekuti ndini vambondinyararidza. Kune munhu kuti akatomuronga kuti zvako zvibhedhi. Kune munhu kuti akatozwa zita rako so anotanga kungopa magrading remarks. Kungoti je ndaupiwe kungomitiswa kuzvara vana kuzvara wega wachakara hauna process yakafanana kana ndakundikana denga richandibatsira. Amen. Muzita la Jesu. Amen. Ndokuti timbobata mapisarema 35 kuti Mwari handina vandiri kurwa naye. Ini Mwari handina vandiri kurongera rufu. Ini Mwari handina vandinoda kuti arare nenzara. Ini Mwari handina vandinoda kuti atsvedzemuke. Ini Mwari handina vandinoda kuti afe. But chirangarira ivo avo vari kundirongera zvakaipa. Ini ndakanyarara. Mapisarema 35 gore rino iti Mwari wese ari kuda kurwa nevana vangu, pedzeranai naye. Wese ari kutaura zvakaipa, pedzeranai naye. Wese ari kuchera makuva, pedzeranai naye. Vakomana vekusamukitaiwo zvinoita kuti shoko raMwari rifambe. Baba vari kudenga nezita raJesu, gore rino ndatangazve nemi Mwari. Sekereke tatanga nemi Mwari gore rino. Ndiri kunamata vari vekudenga kuti tinoyanana nevanhu vese Mwari. Hatina vatiri kurwa naye, uye hatina vatichazorwa naye. Hatina vatinoshuvira zvakaipa, uye hatina vatinoda atsvedzemuke. Asi Mwari irwaiwo nevanorwa nesu. Mwari vekudenga rangarirai vane utsinye kuvana vedu. Mwari vekudenga rangarirai vari kugadzira maaritari erufu. Mwari vekudenga rangarirai vari kuticherera
irwai nevanowa nesu, Mwari wekudenga, irwai nevanowa nesu, irwai nevanobata ramangwana redu, Mwari wekudenga, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mwari regai kunyarara kune vakabata dzimba dzedu, kune vari kurwa nevana vedu, kune vari kurwa neramangwana redu, kune vari kurwa neutano hwedu, kune vari kurwa nekutenda kwedu. Mwari wekudenga tirwire. Baba, ndinokutendai masikati ano, ini makati kurwa nekwenyu mangwanani ano. I pray that you fight the war for us. I pray that you represent us in the mighty name of God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Andikukurudzirise vanhu vanotenda to fight your battles. But what I've realized even in families, I'm born in a family. Ukaona munhu akunyanya kushandisa mushonga, imi mukasabata mushonga, anokuvara. Iye achiita zvemushonga, imi ingonyarara, mungonamata Mwari, anokuvara. Anokuvara. Ende nyaya yekurwiswa haisi kwamuri chete, iri kwatiri isusu iri vafundisi. Pane time yandakaenda kumusha, ndakarisa 6 tires nenzimbi. Paine mahama yataura kuti zvaada isoto unoti anosvika zvakanaka. 6 tires, manyowa atidamuka mataiso kusvika pamba so chivhura bhedhi chiona paine chinenge chichihodha chitsono chine makara akasiyana siyana chakabaiwa kureva kuti kune vanhu vanga vatobaya upenyu ukati iri tsono ndeyemoyo dyu, imwe tsono ndeyemapapu dyu, imwe tsono ndeyemusoro dyu. Ndingaperereka vanoona vanhu vanokuona masvika mafamba zvakanaka tiri vanhu, mafamba zvakanaka tiri vanhu, mafamba zvakanaka tauri. Ndichisvika ndipaka mukari ndipinda mumba chakati Mwari maita henyu, vanga vachiramba kuti ndisvike ndasvika. Unopakura chikafu vamunhu vakachitarisa kutadza kuchinjira so vakatsoona kuti Satani akundikana. Musashishidzirwe naSatani, tendai muna Mwari vamakatenda Mwari. Musashishidzirwe nemamhepo, tendai muna Mwari unobudirira, unonarama. Hatirambidzi varoikuwe, but Mwari anoona, ende hakuna akamborwa naMwari akabudirira. There is no one who has fought God before and he has succeeded. Hakuna. Hatina munhu watinofanira kushumira zvakaipa. Hakuna munhu watinofanira kuona achidonha. Asi anenge abata mboni yeziso raJehovha hatigoni kumurwira. Anenge azobata mboni yeziso raJehovha hatigoni kumurwira. Asi isu hatina watinoshumira zvakaipa. Lord, Lord, tinosvika panguva yekunamata. James 4 verse 14. Why you do not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are in the mist that appears for a little while and then vanishes. This world has been living for generations and generations. Ukatarisa time yaJesu kusvika patime yedu, vanoita maestimates vari kuti ndo ati kuti 2025. Makanapedza ndo yati kuti 2025, which is 2025 years. But Jesu vasati vauya, patori nemakore ana Abrahamu, kutori nemakore ana Adamu, kutori navana Metusela vairarama almost 1,000 years vari vapenyu tisati taverenga 2025 years. Kune dzimwe dzana Metusela dzakararama mazuva edu mashoma panyika. With these days vararamisa ma90, we are averaging 70. Tinombonamata kuti pamazuva andiri kurarama panyika ivaya Mwari
I need to make sense. Kune vanhu vakawanda vari kurarama upenyu usingameke sense. But kuti Mwari wekudenga wangu ngahumeke sense kutanga this year. Marriage yacho ngaingomeka sense. Food yacho ngaingomeka sense. Utano hwacho ngahumeka sense. Chese chandinobata ngachimeke sense. There should be something that means umoti chese chandinobata ngachimeke sense. Unoziva kuti pamba chinogona hapana chikumeka sense. The devil can abuse you in such a way you can set a chicken on the table, but your taste buds does not make it more valuable. Ndinomufunga kuti pamwe chingwa chakachipire manakira aindiitira chingwa ndiri kuma 13-14 years kana kune hama dzicharangarira mazuva iwayo chekuti wairowa raisi nechikeni so uchinyatsonzwa kubva kumusoro kusvika kumusana kuti this food is nice. Vakapenyu vachamarangarira mazuva iwayo kuti chingwa mukaenda kumusha kuenda kumusha chingwa chakaiswa majarini chiri murusero kwete mubheseni chiri musero chine jebu wainyatsonzwa kuti ya noti Mwari ambotitusira mazuva iwayo ngokuti kana uchidya nakirwa nechikafu kungoti Mwari kana ndakudya ngazvinaka ndiri mumota ndirege kufunga Mwari ngandinakirwe nemota yangu kunyatsonzwa kuti zviri kundibhalanzira. Ndakarara pamubhedha ndaiti kuna mai since we started fasting I was not sleeping. I was sleeping the other day ndakazarunda prayer na1 ndikazosvika ku 5 AM ndakarara ndakashinga nhasi nakuseni pandarara ndapedza prayer ndanyatsonzwa kuti ndarara kumutswa somudzima chimukai pamba pacho nakirwa nehope usaote anything chingonaka umuke uchingonakirwa nehope pasina chakufira kwete kumugoza ndapenda rara unyatsonakirwa nehope wandaaaa iri hembe nyatsonzwa kuti yakandifita kana zvikadai zvaita imboti Mwari mazuva angu ngaameke sense mazuva angu ekurarama panyika ngaameke sense. Vanoti vanoti kunakirwa nekwangu nezvakanaka ndezvangu zvese zvinotapira ndezvangu pamwe pacho attitude yekunofunga kuti zvakaoma ndoda kuti 2026 kuti mweya mutsvene ndivai batsiri wangu zvakaringana ndoda kuti tichinje kuti zvazonzi marriage dzakaoma iwe uchitaura kuti it's sweet uri kutaura nani ngouya neablashi aiwa ndewekumba azoti kungobakwara ndikamweya nekumoblasha even dzave 30 years imonakiro ameno mapreya points amanoita akadhakwa vandozvandiri kutonzwa izvozvo kuti vari kundipaiwo atmosphere yekunakirwa chese chandaona ngachikondinakira kuona nguva sounonidzwa kuti vatondifadza zvinobhadharei kugara ndakafunga Mwari zvinobhadharei kuchena uchiona mwana wako so kamusimudze so chinazoa kuti Mwari vakaita panomaita vachinzi mwana wangu is very beautiful even iwo kaona akashanda that's a problem. Beauty is in the eyes of the beholder. Ini ndiri kutofara vakumbonamatira kunakirwa kuti Mwari ndipe spirit yekunakirwa isai kunakirwa mandiri chikafu ngachindinakire kuparinzirwa ngakundinakire kudhiraivha ngakundinakire even ndiri mutireni ndingonakirwa Mwari farai ndinopambidzazve farai vana vaMwari farai ndinopambidzazve chii farai takabona kingonamata kunamata yotori serious ndikutamazani kuti Mwari ndodai mweya wekunakirwa mweya wekunakirwa nesadza chaiyo nyasha dzekunakirwa nekurara nyasha dzekunakirwa nekufamba nyasha dzekunakidzwa nekubasa nyasha dzekunakidzwa namatira nyasha dzekunakidzwa iti Mwari pamazuva angu ndiri kugadzira mazuva ndive nemufaro maari ndiri kugadzira mazuva ndive nenyasha maari Mwari ndigadzirirei mazuva ekufara Mwari ndigadzirirei mazuva ekufara Mwari ndigadzirirei nyasha dzekufara chandinodya ngachindinakire pakurara ndinakidzwe nekurara kana ndofamba ndiitirwe zvakanaka vana vangu
kwandiri. Mwari wekudenga nezita raJesu. Vana vangu ngave varura kwandiri. Mweya mutsvene nezita raJesu. Vana vangu ngavave varura kwandiri. Mwari wekudenga ndipei mweya wekunakirwa. Mwari wekudenga ndipei simba rekuva nemufaro pamazuva andiri kurarama. Mereji yangu ngaindinakire. Vana vangu ngavandiitire zvakanaka. Basa rangu ngarindiitire zvakanaka. Father, I pray that you fill me with joy. You fill me with contentment. You fill me with joy. You fill me with your might. You fill me with your praise. You fill me with your anointing. Mweya mutsvene, mazuva angu ngaindinakire. Mweya mutsvene, mazuva angu ngazare mufaro maari. Mazuva angu ngazare nyasha maari. Mazuva angu ngazare kugwena kwenyu maari. Father, in the mighty name of Jesus, I pray that every season to me becomes enjoyable, nice and good. 2026, Mwari nditire zvakanaka. Mwari wekudenga 2026, Mwari ndipei nyasha dzekugamuchira upenyu. Mwari ndipei nyasha dzekufara muupenyu. Baba, ndione kunaka kwenyu. Baba, ndione kugona kwenyu. Baba, ndione kugona kwenyu Mwari. Baba, ndione kugona kwenyu. Baba, ndione ruoko rwenyu. Father, I worship you. Muzita raJesu. This prayer, you meet it as many times as possible. Kungoti Mwari akubatsire unzwe zvakanaka. Unoziva pamwe pacho tinomboenda paspecial. Hapana chinoshamisira mashawa. It's just what you do. But ndikamufunga kurwisi ndakambochezera. Ndotonzwa kunakirwa neushawa. Pane pamwe pataitokaidai yowodzirwa kwawambodira kwakutonhorwa. Ndinenge ndakapfuura nepapa pekuti uchigeza wadzisa mvura ukaidira uku komudziya pouchaidira uku kwakutonhora. Zvino apa nendakamira pasi pano pamwe pachiingonzwa mweya wekutenda Mwari nezvaunazvo. Be grateful and still enjoy your life. This is God's beauty. Tisu vana Esther. Uchiona vile yako yakanaka. Kwete ukipesa unokuti zvinooneka tichii. Imbodzwa kunakirwa zvo. Unoziva kuti pamwe pacho Satani akatimira mufaro. Unoziva izvozvo. Ndinoadzoona akuna kaposi kana tichidhiraivha akendifiteo kutaura nebaba namai. Ava vakasangana naShe vanobva vesekuru. Baba namai vanenge vakatarisa pahwindo. Baba vanenge vachienda kumberi vachiti foni yavo. Vasangana murodhi vanenge vachita kutadza kusangana vakakumwana munamudai vakadai kuswedera kurimu. Chimbozviita nemunhu wawine 30 years uchiti Mwari kunakirwa ndepano nyasha ngedzangu. Chiona mwana wako uchifamba uchiti akasava Mwari angarani pane zvakanaka. Mwana wako ari kuyunivhesiti. But ukamuona unenge kuona unotaura kuti chinhu chauinacho iwe uchisiri kukunakidza. Unari kuchinamatira prayer kuti chiuye kwaari. Mwana chainari kuchemera Mwari. Izvezvi munhu ari kuchemera Mwari. Iwe uri 5 nakirwa zvonawo. Kungonakirwa nakusowa chifamba. Mwana yeruso ukapinda akarara uvotanga kusekera kuti ndai Mwari ndidzo zvenyasha idzi. The moment you are doing that, you are attracting more grace. Simdakokorwa kuti service yanhasi Mwari ndiitire zvakanaka. Chingotsokorwa kuti service yanhasi Mwari ndiitirewo zvakanaka. Ichi service yanhasi Mwari wekudenga ndiitirewo zvakanaka. Chingotenda Mwari kuti service yanhasi Mwari ndiitirewo zvakanaka. Dzongorora mazwi aya musanamatire munhu. Idini Mwari muservice ino ndiitirewo zvakanaka. Zuva remusi wa 4 January 2026 Mwari wekudenga ndiitirewo zvakanaka. Muzita raJesu, muzita neruoko rwaJesu. Amen.
munzara umomo ndichava newe ndichakublesa and zvimwe kwazvo Mwari vakamublesa. Shoko raMwari rinotaura kuti Isaac akakohwa 100 folds munzara umomo. Mwari ndiMwari vakatendeka. Zvavanenge vataura vanoita Mwari avo, zvavanenge vareva vanoita Jehovha. Mwari ndiMwari vakatendeka. Imagine kuti takatopedza 2025 iye new year ine 2026 ndiMwari vakatinakira avo, ndiMwari vakatendeka. Ngatiende pamberi paMwari mbichani tichibonga kunaka kwavo. Mwari vakanaka imi Jesu, Mwari vakatendeka mutsvene. You are faithful, you are glorious. Makanaka Mwari. Kana mukatinesa munoti no, kana mukatinoa munoti yes. Jehova mukavhura munovhara. What a mighty God we serve, what an awesome God we serve, the faithful God. Tinotenda Mwari wangu for this day, tinotenda for this day. Mwari yamuka Jesu, it's not my power, it's not my might, but by the Spirit of the Lord. Makanaka Jesu, makanaka Mwari, makanaka mutsvene. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mwari ndiMwari vakanaka. Today, no first Sunday 2026. God has been faithful, and Mwari vachingori faithful. Mwari ndiMwari vakanaka. Panguva ino ndinokumbira praise and worship kuti mungotipa song yokuti makanaka Jesu, because indeed God is good and His love endures forever. Ngatipuwai song yokuti makanaka Jesu, tipoudza Mwari kuti makanaka. Gore chitaka kudai tinotanga nekuvarumbidza, tichitanga kuudza kuti Mwari vakanaka, nokuti zvirokwazvo Mwari vakanaka. Makorokoro tese takayambiswa nenyasha dzavo. Ngatimboodzai kunaka kwavo muzita raJesu. Jesu, makanaka Jesu, simudzawo wako uchiti makanaka Jesu, makanaka Jesu. Makanaka Jesu, simudzawo wako uchiti Jesu makanaka Jesu makanaka
to God. Ipapo vanogova vafudzi after his own heart. I like that verse. Kana mavasha ndakakupai vafudzi vakabva pamwoyo yavo. Ngativafarire mwana wezvekare muzita raJesu. Ngativafarire vafudzi vatakapiwa vakabva pamwoyo waMwari muzita raJesu. What an awesome God we serve. Tokwanisa kugara pasi. Our God is faithful. Tinoda mberi kubazisa. Ngatibazise Sunday school muri kwere. Sunday school oye! Sunday school oye! Vazhiniko, ngatibazise vana vedu muzita raJesu. Hallelujah! Mokwanisa kuenda maklasi zenu. Waisana monzi leader, vachikoza kuti leader, cell leader, board member, departmental leader. Ngatikwanisei maleaders ese muzita raJesu. Hallelujah! Waisana kunzi baba or amai. Ngatikwanisei vana baba vese vari muno nana mai vese vari muno muzita raJesu. Hallelujah! My teens and my youth, vana vedu. Ngativakwaniseiwo muzita raJesu. Hallelujah! And my online viewers, vesatuna online, ngativakwaniseiwo muzita raJesu. Hallelujah! Chingozvikwazisawo mugore ra2026. Iwe ndounoziva kuti you've got your own way yokuti ndizvikwazisei nokufadzawo. Hanzi gore ino ngachingofara. Saka chingozvikwazisawo, chingofara muzvitangisawo, muzvikwazisawo muzita raJesu. Hallelujah! Yangu ama-agents. Saka chatanga nema-testimonies. Pane vakanyoresa ma-testimonies vasina kukwanisa kumaita pa-crossover. Vasina kukwanisa kumaita pa-crossover. Panguva ino ndina Sister Penelope Chuma naMaiswela vari mwenu. Sister Penelope Chuma, you can come, and then Maiswela after Sister Penelope, and then kune vamwe vakanyoresa vasina kuita ma-testimonies handiti. Uyai ukamundione izvezvi papa. I think pane 1 or 2 vandakanisa their names. Saka Sister Penelope muchiuyai. So ngatiesinde Maiswela. Okay, Maiswela uyai. Ngatiombere maoko vaichiuya. Kana pano maka atakamisa please ngamutionei pamberi apo. Muzita raJesu. Amen. Tinongoti happy new year to everyone. Amen. Ndoda kutenda Mwari nezuva ranhasi. Amen. Sunday yekutanga kwegore. Testimony haizi yangu. Ndeya Sister Benis vari kuSunday school. My daughter. Ndiye anga ine testimony. Amen. Handizivi kana paina kunasa kumudeedza unokukasa Benis. Ndiye ane testimony. Amen. Achiuya zvake. Ndoda kutenda Mwari nekuda kwegore ra2025. Takaona nyasha dzaMwari mukati mekereke ino. Zvimwe zvataisagona zvakagoneka. Amen. Zvatatisingagone kuita Mwari vakatigonesa. Amen. Nekuda kwenyasha dzavo. Ndichitenda zvekare baba namama vakatishanyira mugore ra2025. Amen. Zvakamboitika kuti tinotsikwa nevanhu vaMwari muno muSouth Africa. Chakava chishamiso izvi pamba patinogara kuti munoshandirwa nevanhu vaMwari. Zvakatiitira zvakanaka. Amen. Saka baba namama tinokudai zvakanyanya. Rambai muchipfuurira mberi nekutishanyira. Amen. Musikana acho ari kunonoka. Amen. Testimony yake anga ine birthday musi wa31 iwoyo. Amen. Saka anga achinzwa kuda kupa testimony yake musi wa31. Akasvitsa hake 12 years. Amen. Mwari vachimuchengeta. Saka anga ine item yake. Akati mama ndoda kunoita item yangu kereke. Saka handisi kuziva kuti wai ari kudzileya. Amen. Asi ndamuudza kuti kumbomira kuenda kuSunday school maybe unosumudzwa kuti uye uzoita testimony. Achauya zvinomupa mukana nditi. Panguva ino ngatishedze mavisitors. Tine mavisitors here vatanga kutishanyirawo nhasi.
vaenzi, visitors vaenzi, tokumbirawo makasimuka mungosimuka mungoya kumberi nokuti ngokukwasai the Rootboard Way muzita raJesu. Ngativaombere maoko vachuya. Also kuti mongoti zvisati mauya zvachose unongovhista muzorana saka munongonzvikwazisawo nemuto wendinonzi Mrs. Mugando ndinobva kuRandburg. Tiri pano tinobata tiri pano paFM Rootboard Prayer Center pasi paPastor Jerry naMama avo vakagara saka mongoti introdusawo nemuto weyo handiti Thank you so much. Ndakashanya zvangu ndava kudzokera kuZimbabwe kwemanje manje. My sister said we are welcome. Tinokuchingamidza muzita raJesu. Mapepa makapiwa pane rimwe rinotaura nezvechechi ndora munoverenga nezvechechi and then pane rimwe ramunofila madetails kana mapedza kufila madetails isenda munouya nawo paoffering panonzi yanguva yeoffering munopa maashers avane munonga vaona maashers and also kana service yapera secretary ada kusangana nemi munoona pamasofa elecrimai pakanzi connecting lounge saka service chingopera munongoendapo kunoona secretary muzita raJesu mukwanisa kutora nzvimbo dzenyu Mwari vachikudzwa. Ngativaombere maoko. Haleluya. Mwana wedu asvike wetestimony. Asvike. Amen. Avasvika sisi. Amen. Ndotenda Mwari nemwana yedu. She's a worshipper. She's a minister of the word of God. Amen. Mwari vakandipa a victory bringer. Her name is Bernice, which means victory bringer. So she just wants to bless you with a song. It was my cross to bear, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Where is your name?
Thank you. That you open the Malaika panguva yangu vaizviziviso muchashedza sekretary wezivaranasi ngatigovaomberwa maoko vajuya. Ayo ndinotenda naiwe mukana tinovere maigando maoko vachitora nzvimbo yavo pakutitungamirira kwakanaka musevhisi yekutanga yegore. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi regai utori muno mukana kugamuchira mumwe nemumwe akwanisa kuuya pasevhisi yekutanga ya 2026. Ngatisvike patinopanana zviziviso zvedu. Chiziviso chedu chekutanga tiri kupfuurira mberi nenguva yatiri prayer and fasting, but zvizhinji mufundisi vachazoya achitiudza kuti svondo rino tinenge tichifamba sei pakutsanya kwedu nenguva dzedu nekusangana kwedu. Chiziviso chedu chechipiri, Thursday meeting yedu yatanga tichiita yenguva dza 7 p.m. tichazoitanga kana tichinge tapedza nguva yekutsanya. Rega ndiende pachiziviso chedu chechitatu. Madzimai vari kutengesa year planners kana kuti manotebooks akaita seriri randinaro. Manotebook iwaya nandichivhura iro akanaka zvekuti, so vanomada endai kuinformation desk kana kuona sister Joyce ari kuita 70 rands chete. Kana musingavazive ivavo munokwanisa kuona any of the ladies vari kutungamirwa maladies vanokubatsirai pakuti muwane manotebooks iwaya. Chiziviso chedu chinotevera chiri kubva kumaladies chiri kuti musi weSaturday 10 January vane prayer walk iri kuKulufende Nature Reserve. Nguva dzacho iri kutanga na 7 a.m. I'm sure ichipera na 8 a.m. Chiziviso chedu chinotevera chinoti musi wa8 January tinenge tine Holy Communion yedu yekutanga kwegore. Saka vanoshanda pamiri wacho, vanoshanda paaltar ngatigadzirirei chiitiko ichochi. Uyezve chiziviso chedu chinotevera chiri kuti musi wa28 January kusvika musi wa1 February tarangarirwa zvekare futi tinenge tiine revival ipo pano. Saka ngatigadzirirei kumaseo groups patransport zvese kuitira kuti tese tiwane kuuya kurevival iyo itiitirwe zvakanaka kutanga kuno kwegore tichinamata. Chiziviso chedu chinotevera maseo groups edu ari kutanga musi wa4 February 2026. Saka maseo leaders ngatigadzirirei. Chiziviso chedu chinotevera chiri kuti musi wa7 February 2026 madzimai vane china chavo chekutanga kwegore. Saka vana mama ngatinyorei zuva irori pakalenda medu mumadhayari medu tirirangarire. Right, chiziviso chedu chinotevera ndechekuti we've got an English service here every Sunday. It runs from 8 a.m. to 9 a.m. in the morning. Saka ngatikokewo hama neshamwari vanoda kuatenda service iyoyi, our workmates, our colleagues for this Sunday service. Then they've got their own Facebook page. So let's go visit, like, share zvinenge zvichitumirwa ipapo tivabatsire kuti rikure. Then chiziviso chedu chinotevera tikungokurudzirwa kuti gore rino ra2026 wanawo waunokoka hama neshamwari aitirwo zvakanaka tiuye pano tifellowshipe tichinamata. Chiziviso chedu chinotevera chirikungoramba tichikurudzirwa nevekumedia kuti ngatifollowei Facebook page, Instagram, YouTube, all our social media platforms. I'm sure tese tiri kugutsikana kuti iyi social media iri kutiitira zvakanaka panguva dzatiri kushumirwa. Saka ngatirambei tichishare zvinopostwa ipapo. Let's go and like Mwari wedu achitiitira zvakanaka. Chiziviso chedu chinotevera, tithing and offering is a vital expression of our faith and partnership in God's work. Tine nzira 4 dzekupa nadzo zvipo zvedu nezvegumi. Mabanking details edu ndiyo aya ari apapa. Tinokwanisa kuita ma-EFTs, ATM deposits. Mabanking details echechi ndiyo aya NetBank account 1122335288. Kana kuswipe kumashure tine swiping machine, kana kuuya nawo panguva yeoffering tichiisa mubasket. Even during the week office inenge yakavhura unokwanisa kuuya nechegumi chako nechipo chako kuoffice.
ndichinopedza zviziviso zvedu kune vese vauya vati vaedze panopera sevhisi ndaizokumbira kukuona iwe kuvadikidiki paconnecting lounge apa atitori nguva ndo panoperera zviziviso zvedu zvesvondo rino ndiroirewo maoko ndichigara pasi kusera nguva kuona vanorei maoko vachigara pasi. Anyway, dzokororo ine simba. Ngatisapotei maladies anditi. Rakanaka zveshuwa. Muzita raJesu. Amuride. Muzita raJesu. Thank you. Nguva yangu yafamba. Asi ndisati ndapo pano ndoda kupasawo mhuri yandakapiwa naMwari. Mwari wakandiblesa nemurume mumwe chete nevana 3. Mwana ari kurutendo ari kumateenager. The other 2 vari kuSunday school. Muzita raJesu ndibatsire kugamuchira mhuri yandakapiwa naMwari. Ndina tete zvekare. Chingondibatsira kugamuchira mhuri yandakapiwa naMwari wangu muzita raJesu. Haleluya! Tese takasumuka. Our first sermon 2026. Gore rakatinakira. Ngatingombererai maoko. Mufundisi wacho azotipakurira shoko. Muzita raJesu. Ngatirambe tichivaombera maoko. Mwari ndiMwari vakanaka. Chingozarirawo mwoyo wako kuti panopinda shoko ripinde pakadzikadzika pemwoyo wako. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Kudari bagezine kuti zvine nyasha dzazvo kupindawo mugore rino. Tokorora zvoti pane nyasha dziripo kupinda mugore rino. Hallelujah. Technology irikurwani mavhesi ose arikutiza vatishonotitira zvakanaka. Manda kutenda Mwari zvakanyanya nenguva yatakavadirwa yekupinda muna 2026. Mwari vekudenga ari mubatsiri wedu. Vanhu vazhinji zvavanoita, they take it for granted that you are in 2026, but that's pure grace, because so many people wanted to and they didn't. I just want you to shout amen as a way of acknowledging and appreciating that it is grace to be in 2026. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Titore nzvimbo dzedu ndigamuchirewo magano vanga vachiti chera zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti mangwanani ano umbotarisa munhu ari padhuze newe kuti Mwari vanokuda. Iti Mwari vanokuda. Dzokorora kuti Mwari vanokuda. Pane revelation yandanga ndichiwana that I want to share before I read the word of God. In life, we have people that we are working with, or we have people that we are moving with. But 9 out of 10, people may rely on them, not relying on God. But Jajneta, whoever will family, if you don't give up, they will give up. Can I repeat this? Whoever will family, if you don't give up, they will give up. That we are able to keep up, that those that are around us will never give up on us. I can give you a typical example. If you are friends and you are 9, you are or you are 2, muchienda ku restaurant every day. Nasi wabadara, mangwana abadara, mangwana wabadara, swera mangwana abadara. If he has a routine, it's now almost every day. You pay, him pay, they will give up on you. Even in our marriages, let's pray that the Spirit of the Lord may help us to keep up. Because if you don't keep up, your spouse will give up.
Wakura newani akuregerera. Wakura zveimwe akuregerera. Wakura zveimwe akuregerera. They will definitely give up. Even my conditions, they will pay akachinja. People give up. Munogona kugorera ndekuzimbabwe handina mari pinda kota tiende watakurwa maenda unotanga uchitengerwa chikafu chiwaudza ichi ndechemwana musatye taakutotanga uri matebuls akutochinja saka vanhu vazhinji vanofunga kuti I've got my rock, I've got my support structure, I've got people vanomira neni usanyepe anomira newendi mwari your situation ikachinja vanhu vanochinja. It's a revelation that I want you to know. Whoever is standing with you, they are in support of you because the Holy Spirit is helping you to keep up. Kuchechi, zvakafanana zvakaita panapa pachechi tine vanhu vanotungamira intercession, tine vanhu vanotungamira maboard members. Apira vangeri vacho vakutiza, apira vangeri vacho vakutiza, apira vangeri vacho vakutiza. Techifo vanapo inga vanhu vanokujamba. Ukanzi wakatungamira prayer, vanhu votuka kuti kudzoke zvemangwana, mweya mutsvene akugonera kuti utaure something. Ukasataura zvinonzwisisika, vanhu vanoita give up on you. How many watch National Geographic? Those that are like me, who are not National Geographic. Do you watch National Geographic? It's not a movie. You see a group of buffaloes. When they are attacked by a lion, when one is attacked, buffalo wolves will come and try to rescue it. When they rescue it and they push it to their horns and see it's not responding, they will leave it to be eaten by the lion. They can only help it when it's still moving. Allow the Holy Spirit to sustain you so that you can keep up in the group that you are in. Because if you are not sustained, people give up on you. Revelation yarikukuda. Vanhu vese varikukuda because pane zvimwe zvinhu zvakaiswa pauri naMwari. Zvikabviswa izvozvo vanhu vanoenda. It's a powerful statement that people don't want to say in Amen. But I want to assure you, when you fail to meet their standards, they will leave you. Whenever you are running a heartbreak, when you hate, when that time when God blessed you, you know people were very receptive. Now that you do not hate, people are now showing you their true colors. There are so many in our midst who are so hate. When you hate capacity, people were so nice. When the capacity started to dwindle down, people will always give up on you. Even in the relay, you run as 4 people. If vanamai maoko mudenga yakayaka kwandiri vanamai ngavatira utano hwenyu ukapera vanhu vanokusiyana vanamama navatirai utano hwenyu vakakusiyi utano ukaenda varume chaivo vanokusiyana life inorarama kawani ende vanhu vanorarama zvinovabhenefita vakafira kuti unolonga isisi ava mama vapiri apa vaifundisa ndimaifundisi vachikwanisa kuya kuchechi mama varipi vari kurwara vari kumba mama varipi vari kurwara vari kumba kune mutenda anotanga kutonamata achiona mukana ipapo achiti mari handidi kuti vafa asi vakasamuka ndirangarirei. I'm telling you the reality of life. I'm telling you, Rova Kubasa 2 weeks. Rova Kubasa
variable waiting for you with the 6 months to go up when you are moving. Life does not stop. Guys, let's pray that the Spirit of the Lord is in us and we can keep up. It's a pure revelation. Tinacheka administrator, tawapa finances, alama kubalaza, mali, yashota, tinovazinga. Life does not wait for you. You need to pray that the Spirit of the Lord may help you to keep up. Now we are listening to a better voice. Mufundisi. Mama Paris. Mama Paris. Wachienda kuvafundisi vanesu. Tinepeya yenino nakwaitsigwa. Tinepa timona nautsigwa. You can only keep your office as a pastor if your health can sustain you. Never vafundisi vandinosida idzipani vakazoti ndakuwara vanotanga kukwazisa makoti member because kana ndafanta paricho vana vavananamai vakomana nevasikana pray that you keep up. Pray that the Spirit of the Lord may help you to keep up. Even murume chaiwo akatanga kurwarisa mukadzi anotanga kukwazisa vanhu vaaide kutaura navo pafacebook. In case Mwari vakazoita kurapawo. Pray that you keep up. Can I? How many of you watch soccer like me? If a striker does not score for 10 games, the coach will try to think who else can help us. We can't be relegated. This is the reality of life. Let's pray that we keep up so that we retain our status in life. Do you know, is life postponed? To keep up. That revelation that you need to know. But for me to retain my status in society, I need the Spirit of the Lord to help me to keep up. You need to be able to keep up. Can I repeat this? Pray that you keep up. Even Kubaza, that's why it was around. Kuna vana vakanika vari kwezvi vanogadzira mota vanoshanda nemota. Takupa mota yaramba kumuka, atikupi futi mangwana. I was going to go to the next one. Life is about keeping up. When I'm sharing about saying, so many people are trusting in men, but when you fail, men does not stand up for you. Let's trust in the Holy Spirit that does not desert us in time of need. Maya mgagati shikaomba mkomana tauri achiti Mwari wekudenga zoro dzai mwana wedu vanhu vari mukufuwa kufundisa vanoti mafanizi muruzaro zvandikutaura zvinotorevesa. When you don't keep up, the world will change. There are so many people who feel very proud of themselves. There are so many people who feel important. But can I repeat this to you? You are not important. Can I repeat this to you? You are not important. What is important is the Spirit of the Lord that is in you. That is what is important. Mwari vakatora mweya wavo uri mauri. Hatichagoni kurara nemunhu. Mwari vakangotora mweya wavo uri mauri. Hatichagoni kurara nemunhu. Taakunokusiya. Hapana process inorwadza yekuona a beloved one going under the grave.
uchibva kumakuwa, you realize that this is the reality show. I'm not dreaming. I can't talk to this person anymore. I can't hear them anymore. I can't talk to them anymore. Let's respect the Lord who gives us care. Kungonzwa kuti Mwari vakanaka kurumbidzwa. Alright, ndingaisiyana hangu nezvozvo. Vanhu vatotsamuzwa. Uchifa munhu achiisa pastatus kuti afiwa zungu. Taurira Mwari aratidza kuti kune nyasha dzinochengeta vanhu. Ngatiregewo kumunarika. Alright. Ameno zvinoitika nekazi vhangeri kandinoparidza vanhu vasati vaona. Vhangeri risati raverengwa. Ameno zvazvinoita. But ndaitozvifunda izvozvo. Ngati kune vanhu vakawanda vane pini. Kwete nekuti vakakuda kuti they failed to keep up. Lero unofunga kuti vanhu havakudi. But chatakavinga handingarambe ndichienda patsime risingabudi mvura. Ndo mararamire vanhu. Pandauya pano ndauya kuchera mvura kana isingachabudi mvura. Hausati wambozwa kuti ndinochirei kana tisina shuka. Timani ndibatsirewo ndiite keep up. Ndirege kukundikana. Alright, sorry yekandinoda kuchishidzirai. Rega ndingotaurawo kuti maimaswera nekomana chimbogarai apa pafurenda apa pamasimira. Nhasi muri pambodi nebasa. Hazvina kumboshanda kuti dzinomuka dzakazadziswawo pedzoso. Haleluya. Ndakanzwa statement yakambotaurwa kunzi pano pachechi vanhu havachachati. Ini ndiri kufunga kuti vanhu vari kuchata vakachinja machatiro. Uza munhu kudai. Vanhu vari kuchata vakuchinja machatiro. Chete. Udza vanhu izvozvo kuti vanhu vari kuchata vakachinja machatiro. Alright. Musi ameno zvazvinongoita so. Kwakamboya magamu daivheka. Kukamboya mapulling socks. Ndiani akamboya mapulling socks? Ekuti kutanga aipfeka mapulling socks vakutsoka kusvika. Vakakurangana kumabhedhuru. Kune tsiku rakakuchata rakadaro rine mapulling socks. Kukamboya magamu akasina musana. It's always changing, but the beauty of it, never zvinoitika. Uita munhu kuti zvine zvinoitika. Dzongorora kuti zvine zvinoitika. Yes, saka musi wa 6 December kune akatochata akatoroora akatogadzirisa. Kana iwe uchikangoroora nekuchata unongotaura neni machatira unoda ndo andinoita newe. As long as wangondipa marriage certificate. Ende vapa vanhu mari isina kuba. Ndokorwa kuti usazopepa nevanhu. Vanhu vose vari kune vana baba vari pano vari kutoyatozwa kuti denga rakanakisa but dziri baba. Vasati varoora endai muroora. Vasati varoora endai muroora. Vana baba vasati varoora endai muroora. Alright. Regai ndikumbire brother Melbourne vauye kuno chivafanira zvakanaka. Makorokotomira izvika Mwari verudare vachikudzwa. Regai ndidaidze sister Fadzai madodo vauye zvakare kuno. Mighty Lord,
Enjoy your life. Bari vachikuitire zvakanaka sekereke ngativagamuchire tivaitire zvakanaka zvakavanamai tikapos tine mutambi navo nai Mwari vekugara vachitiitira zvakadini nezuro kunaiora futi mangwana anenge achida futi something ndokuudzai vadzoka mitato iriko ava vakatoita zvakanaka mazuva anazvo chichikuitika vanhu varikuonaita zviito vanenge vaitira avo ende istraining kungoroora nekuchata semudei ndaikuita umwe ngati seudaita private wedding kana handidi kunandodya raisi asikazivisa rangu pataienda kumuchato kuBellevue sori vanhu vaBellevue pataienda kumuchato kuBellevue tatsina basa neanochata ikoko taimira polesireketare vakani vanotufundisi takamboirova iyoyo kukozwa kuane muchato ngatisanongozivi nakutata ndiani taimira time yelanchi wakabona muchato palanchi vanhu vanowanda lanchi chinopera avo vadii vatimi rikakuda vanhu vanodya raisi vachizonga kuridyirei makorokoto Mwari vakuitirei zvakanaka nyasha dzirambe dziri pamusoro penyu seasoni tinokugamuchirai murambe muchibata amwari kugona kutanga zvakanaka nekubvisa masubscriptions mukomani dzokoroi vagara vachiita vari kugraduata from boys to men Mwari vakuitirei zvakanaka tinokudai pfugamai utungamiri vekuchechi vaturike maoko pamuri chingopfugamai vakabatana maoko maifundisi vana baba vekudare nanamai yaititaure nyasha vakaropafadzwa kare isu tiri kungovagamukira seasembli tichinamata muzita rajesu haleluya turikai maoko muvanamatiri baba ndinokutendai nekuda kwevana nyasha ngadzive pamusoro pavo varambe vachipfuurira pamberi nekuda kwemereji yavo mufaro uwanzwe pavari simba renyu Mwari riwanzwe pavari varege kukundikana pane zvese zvavanoda varatidze nyasha pavari kushumira Mwari kubasa renyu ngavashumire zvine simba
wavanirwe nyasha, wavanirwe mikomborero yedu. Simba ramuyamushe rivaitire zvakanaka. Baba ndakutendai, Baba ndakushimidzirai. Nyasha dzenyu nesimba renyu zvitiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ngoma neogori pavakauya, vasikana vakati vanei vakatsvukisa maziso, asi ngoma neogori vakachengeta chidzidzo. Vanga vakaona hama ikuhigh school, vakabva nayo ikoko kusvika zvino. Vana zvekuti vanhu vanogara navo havana basa, hazvishandi. They went to same school, high school. Vana makore akawanda vachidana navana. How many? 7. He said how many? 7. Yes, vakadanana 7 years. Kusvika zvino. Iwewe urikubuda marelationship unge munhu akutenga unge munhu akutenga vapopori wachambama 7 years vachidanana. Munhu akachengeta chidzidzo. Iwewe vachidya vangani vacho vana vari kuyuth nemateenagers. Ukangochinja church watochinja baby, ukangochinja church watochinja baby, ukangochinja basa watochinja baby. Gara pamunhu wako iye, koshesa mazwi akutaura. Can I repeat this? Koshesa mazwi akudini. Ini ndakasangana namai angu ndikavazevezera vakati musi wa 28 December 2004 ndoyatondizira zvero akandidi munhu anondikanganisa kupinda matendei ndikatipinda heni maizvo tozoita ndinoyazodzoka musi wa 7 May 2005 nakumini zvinoonekana kusvikanisiyana nazvo zvasatinaiwe nanhasi are still going strong. Mayuthi oye, munhu akanonoka kupindura WhatsApp ari busy rega kumuramba. Wakaita zvakanaka noku, Mwari akuitire zvakanaka, wakaita zvakanaka Fadzai, Mwari akuitire zvakanaka. Pa 7 years amaisagara panzvimbo 1, umwe akamboenda uko, umwe akaenda uko, umwe akaenda uko, but izwi rakachengetwa mazwi haasi. Zekuru nabuya zvakati. Vana ava vagara pasi vasinokusana, isu tisina kuvatenga mushando wavo, zvakanaka izvi. Sekuru nagovanza amai havamuzvona vakatidze vachuya. Sekuru nagogodo vachatanga vaindiwese kapo ichitevera. Vaindiwese kapo aita Israeli pamochivana nefeshe. Ita Israeli pamochivana nefeshe. Isu takunakuta takachabva nemutando asi tinakuonawo. 1, 2, 3 go. Zvakwana here. Nyama yako. Hanzi baba kuda vadayava vagarira muzvakanaka. Ekupedzisira hake baba nyama yavo.
Ndiverengerewo John chapter number 14 verse 26 to 27. It's chapter number 1 verse 8. Tichaverenga. Asi munyaradzi mweya mutsvene uyo achatumwa naBaba muzita rangu achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. Hallelujah. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupi sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika uye musatya. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring you your remembrance all things that I said to you. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Hallelujah. Totenda Mwari nekuberekwa kweevhangeri nevabereki veevhangeri vakuitire zvakanaka. Vabereka toni. Okay, chiverenga edzi. Asi muchagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, uye muchava zvapupu zvangu muJerusarema nemuJudhea mose nomuSamaria uye kusvikira kumugumo wenyika. Alright, Mwari verudare ngavakudzwe. Ndoda kuti titende Mwari nekuda kwepfimi yatiri kufamba nayo iri kuna John chapter number 6, John chapter number 14 iri kuti ndichakutumirai mweya mubatsiri. Tobatati isusu gore rino tiri kufamba nepfimi inoti Holy Spirit hashtag the covenant of life, kana kuti mweya mubatsiri hashtag chidzidzo. Patiri kuti ndichakutumirai mweya mubatsiri. When you are saying, I'll send you The helper. the helper, I'll send you a helper. I'll send you a helper. Jesu vakanga vafamba nevadzidzi. Jesus had moved with the disciples Akavadzidzisa zvaakavadzidzisa. and taught them. Vaiti vaakufamba vachidarika vachibva kuJenazareti. When they were moving from Gennesaret, Vanopinda muchikepe. they entered into a boat Pakatanga kuita mafungu. and there was a storm. Vadzidzi vanoti ngatimutsei Jesu akarara. The disciples say, let's wake up Jesus who was asleep. But apa Jesu akanga akuprepare kuvasiya. But then Jesus was preparing to leave them. Ende vaiziva kuti akuzwei. And they knew that he was about to leave. Saka vanonzi ndichakupai mweya So mubatsiri. when they say, I'll give you the helper, It's a sign that is not going to abandon them. Akuvapa assurance yekuti handikusiirei muri mega. He's giving them an assurance that he will not leave them alone. And augoni kutarisa John chapter number 14:26. And you cannot only look at John chapter 14, Usina kuifatanidza naActs chapter number 1 verse 8. not joining it with Acts chapter 1. Nekuti ane simba akuenda. Because the one who has power Saka is simba now racho tichariwana kuti. living. So where will we get the power? Ainotiporesa The akuenda. one who was healing us is Achazotiporesa ndiani. who is going to heal us. Aizotimirira The akuenda. one who was mediating us is about to Achazotimirira go. ndiani. Who will mediate for us? Remember vadzidzi vaitoti vashaya chekudya. Remember the disciples when they Jesu aivanzi endai kuguta munopiwa. Jesus said, go into the Kureva city kuti and get aiva food. anoinda kunotora chekudya. Meaning he would anoint them to go into the city and get food. Sesimba raanoshandisa akupinda Like kuJerusarema. the power he was using when he was Anoti in endai Jerusalem. kunotora dhongi. He said, go and fetch a donkey. Kana vakuuya naro. When you are bringing it, Vakakubvunzai kuti munoridii. when they ask you what you need Itai it for, Ishe unorida. you say the king needs That it. answer is enough. That answer Iyo is mhinduro iyoyo That ndiyo answer payment yedhongi. is the payment of the donkey. Now ane simba akuenda. Now the one who has power is about to depart. Propasina Mwari. That's when God says, Handikusiyei muri I will mega. not leave you alone. Ndichakupai mweya I mubatsiri. will give you the helper. Ukaverenga kuna Luke If you read in Luke, chapter yakupedzisira the last chapter, and Matthew 28 in Matthew 28, inotaura zvakanaka it says, ichiti garai muJerusarema stay in Jerusalem nekuti hamugoni kuenda because you cannot musina go simba. without the power. Ndaifamba neni I ndakakutakura. was moving with you, Ndaitaura neni I was talking to ndichikupai you, zvekudya. giving you Asi food. chigarai I'm muJerusarema staying
tikandiregai kuita zvemishonga and don't use it. vatitorarama sei But how do we panyika live yemweya on this inobhiwa hondo dzemweya ichirarama in the spirit. Ichirarama mumweya. Vanhu vese vakuona All these people that you see, havasi vanhu vasina mweya. they are not people Kune who have the mweya spirit. irikuopareta There are mavanhu. spirits that Kune are simba operating in them. ririkuopareta There is mavanhu. power that is operating in them. Now zviri kunzi chigara kana muri mukristu When you are a Christian, ndopandiri kuda kukutsimidzira That's why I want to what read is that. the meaning of the Holy Spirit Zvinorevei in your mweya life. mutsvene. Zvinorevei kudzipfekwa What nesimba. does it mean to be filled with power? Unogona kuita inonzi 1-2 testing with power. You can do 1-2 testing with power. Simba raMwari you can do 1-2 testing You naro. can do 1-2 testing with the power of God. Kungosvika panzvimbo Arriving at a woti place, nemwene zita you raJesu say the name of handisi Jesus. kuda kubvunzwa ichi. I'm not Kutesta the power of the Holy Testing Spirit. the power of the Holy Zvakafanana nen'anga. It's like Haugoni a kuita sample. n'anga You cannot usina be a sample. kutesta that power. Before you test Kana that ndapfekwa power, nesimba. when I'm filled with Ndosaka power, uchizoona kuti paPentecost that's when you see pana the Acts power. chapter number 2 Acts 2. Peter achipedza kupfekwa nesimba When Peter was filled anoti with ndiri power, munhu asina kudhakwa he said, "I'm a but person who's not ndakapfekwa drunk, nesimba but I'm filled with pakadhakwa power." kuponeswa vanhu. When people were getting healed, Udza kuti pano pachanakidza vanhu pano say people will get healed. nekuti mweya mutsvene anofanira kudemonstrate Because the Holy kuti Spirit ari has pamusoro pedu. Hatigoni kuudza vanhu zvesimba vasina kuiona. when they've not Ko seen the power. vatinoda kukuzirai kwete kuzira zita renyu vatine simba rekumuka kuvakafa simba rekumutsa rakafa rovaiona kuti ndizive It's the kuti one that ndasangana I nemi. know, that I met you. Munova nekufundisa isanyaya yekuonererweni It's not showing off. elisha anonzi ndingakupei And let's say, what can I give akaziva you? kuti elija And knowing that anorarama nesimba raainaro. lives with power that Elija anodya nekuda kwesimba raainaro. Elija anorangarirwa nevanhu nekuda kwesimba raainaro. Obvaziva kuti Elija anoremekedzwa nekuda kwekuti akati mvura ngairege kunaya. Anoti ndezinde kusvika ndataura mvura ngairege kunaya. Elija anozikanwa kumba kwaJezebheri, anozikanwa kuJezerili. Ndobaazoti kana vakuenda ini ndakakuteerai, ini muri kuenda ini handisi kuenda, ini muri kunofa ini handisi kuenda. Vatatigoni kurarama panyika chindisiyirai simba renyu. Kana iri pakuenda endai, vati simba renyu siyai. I need a double anointing. a double anointing. Saka nyaya yekurarama iri kusimba So renyu. this is the issue is in the power of the Holy Spirit. Saka ndoba ukuona kuti kuna That nesi in vanhu Acts, pavari kupfekwa and nesimba people are being filled with the power, vanenana the yarakuita. miracles that they are doing. Gore rinoda kupinda mudispensation yemirayiro. You want to enter in the Gore dispensation rinoda of kupinda miracles. mudemonstration of power. This year we want to Kuti enter the kuti demonstration isusu of power. munhu ane 50 years Very ngaabate exciting. munhu torega kuita zvekuyepedzera ayo toda kuiona kufuri chidakakukunda toti nekuda kwekuti pakataurwa izvi mweya mutsvene akazviratidza. The Holy Spirit showed himself. Chinopa Jesu simba What gives Jesus power kuberekwa mukunani is being born in kuti miracles. kuna asikazive murume That the one who doesn't know anonzi his ane name mwana said he has a child. kureva kuti the word of God Meaning, is shoko in raMwari the power. riri musimba. What is the meaning of the Holy Spirit? Zvinoreva kuti mweya mutsvene. Mweya mutsvene zvinoreva kuti vaTrinity It means in why wacho Trinity. tinayo. The other one we have him. The Holy Spirit, the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba mwana mwana mweya mutsvene. Saka kudhara aisiuya dhimasi So long ago who would come to vachishanda God mugadheni Eden when he was visiting vachiti the ulinde kuti Adam kuti mukadzi wamakadhipa and he said the wife that ari you kushanya ndivana Mikaeri who used to vakaberekwa naMwari vanoti kuna Abraham usauraye Mwari gonde kwedini vaingoshanya vana Mikaeri but Mwari akazoti tingatumana but then God zvikanzina Jesu ndinoenda tobva tapirwa mwanakomana mwanakomana ufagara 3 years ari muofisi then the son 33
kunyaradza I'm leaving you. asi hauyaizve kusina kupfekwa But nesimba you cannot go not to it by the power. ndoda kuti munhu wese anotenda pana ambochalenja I want varoyeuva everyone who believes here to challenge the varoyese scriptures. vafungwa cheresa mvura nakuti zvingaitika izvi There's someone who is asking, is it yes possible? it is possible Yeah, because it's kana takunavata Because when mwari you are simba praying, racho rinofana the kuoneka power must be witnessed. kumwe munhu ari kuti 2026 So someone 2026, pane nyasha dziripo there is grace that is verse 4:26 yaJohn verse it's 26. pronouncement of continuity kuti Pronouncement. kunyange ndabva padiki but pane umwe achagara neni But there's someone who's staying with you. it's a promise that's why tiri kurarama isusu tichiti it's a covenant That's why we live that's why in tiri the kuti isusu covenant. mweya mutsvene it's not an option it's a covenant It's a unoziva covenant. kuti kana iri covenant unogona kuita chikwereti nemunhu chekuti akandokutengera sutu unogona kuvhunza kuti sutu yangu You are allowed to. so mweya mutsvene is not an option mweya mutsvene is a The covenant Holy Spirit is not an option, it's a covenant. ndakavimbiswa I was promised kuti mwari vanogara matiri that God will stay. ndakavimbiswa I was kuti promised mweya mutsvene anogara that matiri the Holy Spirit will stay. ndakavimbiswa I was kuti kana promised ndagamuchira jesu mweya mutsvene anogara matiri ndakavimbiswa kuti kana ndagamuchira mweya mutsvene pane simba randichafamba navo that will move me. do you know what will happen to the word of God Ndocho chinoitika neshoko raMwari. you can't separate Haugoni kupatsanura the power of God simba raMwari and the peace nerunyararo. when the word of God comes upon you Kana shoko raMwari you rikauya receive peace unogamuchira why runyararo. do you receive peace Neuchigamuchira you runyararo know who he is and unoziva what zvaari he can do so nezvaanokwanisa your kuita. problems So can be matambudziko contained anogona in who he is kuti ndiani. why you know that Jesus is no limit so you know that your limitations can be overcome by his presence in your Neuwako life wake muupenyu hwako. kana Jesu amati If Jesus is in me, handisiri ndinorarama It's not me who isimba lives. romuchinjikwa it's rinorarama the power kana of God Jesu that amati lives. If Jesus the is in Trinity is in me me, utatu hwake humanjiri. there's one thing chandakaona chiri pamakristu There's one thing that I chekuti saw in pamwe pacho Christians. forget kuti who is the one that I move with Tinokanganwa kuti tirikufamba naye. unoziva kuti pamwe pacho pakuomerwa When it's hard for you you, need to be reminded that I'm not alone unofana kurangaridzwa pamwe pacho kuti pazviri kukuremera when it's you better than need you, to be reminded unofana that I'm not alone kuyeuchizwa kuti hausi wega. ndokusaka uchiona kuti vana Daniel But when you see that nana Daniel mishe and Mishael, pavaipfutsirwa moto when vaisiva kuti they handizivi ndinopiswa knew that they were the matiri ones kune who mumwe munhu asingachine moto ndasivai vakaenda kugomba reshuva vasina kudyiwa haasi Dhanieri akapinda mugomba reshuva akapinda aina mweya mutsvene shumba zhinji akadzisika mari yekugara kana kutenga shambikani ukasvika panooma chirega kupinda iwewe tendera mweya mutsvene apinde ukasvika panopisa chirega kupinda iwewe tendera mweya mutsvene apinde ukasvika panorwadza chidinini handizivi ndiri kupisa chakapinda matiri ngachigare pamoto must stay in this fire. just understanding kuti Kunzwisisa handizivi ndega that I'm not just alone. that understanding kuti there was a promise Kuti kune chivimbiso. ndichikura ndaiva one of my When brothers you were growing up, I had one of my brothers. yakairi ndimba jina He was a giant. aitanga taura vanhu vanoteverera When he speaks, saka aiti isusu kana taapfuura pairohwa vanhu when you are passing it, torakanganidza kuti ucharuka Dhanieri kuti ungauriko I will tell Daniel that you want to beat me. ukangotaura zita iroro If you just mention that name, vanonzwiri vakanonzi miritumodzi then they say, okay, you can pass. vamosara vachirohwa pane panofanira kuvharirwa vanhu paunofanira kudarika iwoyo vangorangaridza situation kuti ndina Jesu upenyu handiri ndine presence yamweya mutsvene handiri ndina Mwari In me, I have God. kungorangaridza situation Reminding the situation. kungovanangaridza so Just reminding but them. ndakaona kuti whenever we are pressed But I discovered that we you look never for praised. human intervention Tinotsvaka instead rubatsiro of rwayo. looking for spiritual intervention Vanotsvaka rubatsiro
nezuva I want to kill her. vakasungwa nevapurisa vari vatatu Who were arrested, vese vari navanhu and all of them they were killed. mapurisa vaaramba kunzwisisa And the police did not ndikati understand. namatai And I told them to pray, tauraiti speak in tongues. tanamatai Start praying. ndikati ivi muchirohwa rohwaiichinama Even if they are beating you, just start pretend praying. like ikamazovi ivikadaizoisatau sapindure Even namatai if they call you, don't answer. Start praying. vanotanga kunamata They kuvatanga started kutaura praying kuti and speaking in vakamusimba tongues. vachitaura kuti havana kunzwisisa zvaiti They did not understand what was happening. pamwe pacho pokuda kuizera If something went on to panokuzimainda You situation must remind the kuti handina situation kuuya ndiri that I want to ndine hear mweya uri I matiri have the gore Spirit. rino handina kupinda This year I ndiri do not enter ndine mweya alone. mutsvene uri I have matiri the Holy vanoda Spirit in me. kuuraenda Don't come ndine to mweya kill uri me, but I matiri have the Holy vanoda Spirit. zita rangu ita Don't you want to zvaunodaro say I do what ati you ndine want, mweya but I have mutsvene the Holy uri matiri Spirit that is in me. ukaona zvanetsa If you say that, mazano ese apera maideas ese apera ndoda kuti kure rinomudive namwari usafonere tese usafonere vakamidini wokotea ngakuru itwe kuda kwe ngakuru itwe ngakuru itwe kuda kwe ngakuru itwe ngakuru itwe kuda kwe ngakuru itwe ngakuru itwe kuda kwe kuda kwe ngakuru itwe kuda handinokuimbe songi zvakanaka ndoda kuti uimbe songi mwana achitandadza achida kufa woti handisi kudaidza ambulensi ndakuitwe kuda kwenyu kana ndichimuviga ndomuviga kuri kuda kwenyu kana achimuka ndauke kuri kuda kwenyu. When we surrender, he takes over. When we surrender, he takes over. Vaisane mubatsiri nerekunengera mutoro wandiremera anotitakurira kana kugava anokukuza kana tikacheva anotiyaradza kana kuti munhu agovimba namweya mutsvene ndakati basa rapera woti akuru itwe kuda kwe ngakuru itwe ngakuru itwe kuda kwe ngakuru itwe ngakuru itwe kuda manje ndinosvika pandinoda kusvika ndoda kuti umwe munhu ati mwari akaita chidzidzo God made a promise. imimi mwari makandipa God covenant gave me a covenant. 2026 hamugoni kundinyepera inini semunhu ndaakuita zvangu vati pandisingagoni vakanzi muri kumatsiri yavakaita panyika jesu ndeyekuti ndikunde kana ndatadza kukunda ndokudaidzai I will call you. ndiri kutsvaka munhu I'm looking for someone. kuti zviri kutaurika zvisingaenderani He neni said whatever ndiri that you kutaura tsvaka munhu I'm looking ari for kuti someone. utano husingaenderani naye ndiri kutsvaka munhu ari kuti for the past years ndainamata zvichiramba gore inoita kuti mwari ngakuru ndiri kutsvaga vanamiya I'm looking for Leah. muna In 2026 2026, ndiri kutsvaga vanamiya I'm looking for vari the kuti ndakabvako who are saying I came from ndikapiwa you. mwana And I was given a ndikati child. simeoni And I said, kureva Simeon, kuti murume wangu akundida ndakatsokera zvakare ndikamuti aiva kutanga ndakamuti rupe ndichida kufadza vanhu zvikasaniitira wechipiri ndikamuti
will not wait, but I will be there. Handisi kumanikidza chitsitso. I'm not forcing Handisi it. kumanikidza. I'm not That's forcing not it. that God is a promise keeper. God is a promise keeper. God is a promise keeper. Wherever you are, the material, He said he the must good be are my having helper. peace. Because he promised. Yeah, but I never see another Because I'm different And from here, him. I don't I lie. will never die or repay. I'm Whatever here. you know, But I'm not still- even if I'm telling I'm never actually about what is Do stupidity. you not believe in Because his words? of the Sometimes things. you behave like a fool. I once prayed for hard times. I once prayed for network. I once prayed Ndine for mamutare In zvichiti time. nhasi kutarisa harina network baba vakurafa ndichida kubata nyakati tauni yese chinzi haina network ndikabata foni ndikairabatira ndikati mwari ito at least itogoripo foni yacho isai network ndivigewo baba vasi isai network wonitaite mabhazi ndikafona ndovakumonako kana zvaramba zvepanika hatei kudombo rakakwirira kutidarika pandakauya panyika pane rimwe simba rakakwirira kutidarika kune kumanokati you promised I want someone to say you promised. you promised You promised. chijeneki muna priestry akabatinidza dhongi rakabatanidzwa kumbo pasina secha kuti mbongoro ngaiponi ndiri kutsvaka minana ndiri kutsvaka vashoma vakapinda zveminana ndiri kutsvaka vashoma vakapanikidzira Who is forced to enter? kana vari vakarambidza shumba kutya If God's not guiding us, what is it? vanotanza vanotanza neikugopawo mwana vangurume vanotanza neikugondipawo mota vanotanza neikugondiporesa vanotanza neikugobvisa kenzi vanotanza neikubvisa bp vanotanza neikubvisa hiv vanonyati vakabudza rasha God who raised Lazarus. kune vanhu kuti vone hiv There are It's people who fine. But God raised us. Why not raise Lazarus? It's my condition. I can be ashamed today, but I will never be ashamed to Him who created me. Never should see kuti wasikuvaridire chibereki. But never kusikuraga when yakati makapa chidzidzo. Ndakuchirambidza kuti uraya. Ndakuchirambidza. Kune munhu ari kufundisira ikusvikedzwa. But this year I want to surrender everything. Kungoti pese pandisingabudi ndikwanise kubudiswa nesimba raMwari. Chese chandisingagoni kuita ndikwanise kuitwa nesimba raMwari. Iyafana akavapa simba. Through Christ I can do all things. Let all things come. I don't know what to do with family. But not when I'm going to I want someone to say, God, 2026. 2026. If it happens, you are my help. He said you are my helper. Help me, God. Help me, God. Help me, God. 2026. In 2026, Pfungwa dzangu dzakabumbirana. my mental Ngadzirege kufamba. Amen. Mwari vanogara kuti regeneration. Agoita mumwe chimwe chisimba chitsva. That is full of power. azara nesimba. Anyway, simba rekuti vanhu vanopora nevairi vachifira rakapera here. Simba rekuti vanhu vanopora nemvuri rakapera here. Chii chakafa chinofana kubuda. Chii chiri kudii. Vamwe vachakutozivi kuti pane dambudziko. Vanoti gore rino Mwari ndibatsire. I was saying this year, Holy Spirit help me. Ndakutaurira kuti vamwe vatiri kuti support structure yedu. Vamwe vanotokuda acharemerwa kwaremerwa. They want you. Ngatingotsvagei Mwari mangwanani. Let's seek God this year. Timboti Mwari wekudenga 2026. Say God in 2026. Hakunawo here chidzidzo chenyu chamuda Don't kuzadzisa. forget the covenant that you need to Ngakuitwe
kuti hondo dziri kumberi dzisenze presence yako now. Mweya Mutsvene vada kuti vatore nzvimbo yavo musevhisi ino, titambe navo vari mubatsiri kuvanhu. Izvezvi kune zviri kuitwa naMweya Mutsvene, kune vanhu vari kungotorwa. Mwari ngavagotora pfungwa dzako vaende nadzo. Zvaurikunzwa izvozvo izvozvo takakunyengetera, utendere mweya, tora nzvimbo yavo. Regetsa izwi iroro pamberi paMwari. Mwari anotarira izare simba, paanotarira pakapfute moto izvezvi. Tanga kunyengetera uri papo, pane zviri kuitwa naMwari, pane muchato wakutotsvatwa mumhepo, pane rufu rwakutoparadzwa mumhepo, pane zvikwambo zvakutotiza. May the Holy Spirit take over. Fill you up. 1, 2, 3. Holy Ghost. Take over, Holy Ghost. Mweya Mutsvene tonai nzvimbo yedu.
vanonyengetera uri ipapo, pane simba riri kuuya pauri, pane nyasha dziri kuuya pauri. Kune vanhu vari kutya kunamata, tendera mweya mutsvene kuita zvavari kuda kuita newe. Chingotendera mweya mutsvene kuita zvavari kuda kuita newe. Chingovatendera kuita zvavari kuda kuti vaite newe. Mwarirekureka ngakuitwe kuda kwenyu paari. Ainekusdabo grace muzita raJesu 2026 ngareke kupinda imoni yako. Every shakarabakasa muzita raJesu. You are here. Moving in mountains, Lord, I worship you. I worship you. Are moving in this place. I worship you. You are here, turning lives around. Lord, I worship you. Yes, I worship you. You are here, moving in mountains. Lord, I worship you. Yeah, I worship.
Thank
pane inoti fine line between mweyamutsvene nesu. The word of God will say one thing, our reasoning will say another. Urerino ngatimbotenderai kuti izwi raMwari kune vaiteyo vanga vaine nesuno pamaprayers ndaiti obedience is the access to grace. When we are obedient, grace is easier. Haugoni kufamba namweya waMwari uri stable. For you to move with him, you need to be submissive. There are so many things that we do not, that we are doing, that we must not do. Takabvumirana kana kuti takakumbira, ndikati takabvumirana ndikakunyepera, ndakakumbira samufundisi kuti 11 days of 11 purity days without sin. But 11 days that it's achieved. Just try to be honest in everything. People will be honest because it doesn't cost them anything. In the sense of obedience. But chamambo chinona atichidyi. Ongoti gore nomwari atibatse. Ngativimbike pakuremekedza miviri yedu ive temberi yaMwari. Ngativimbike pazvegumi nezvipo. Ngativimbike pakusataura vanhu. Even munhu akataura izvinenge pamusoro pako, iwe ingonamata 35. Mwari wekurenga irwaini anorwemiri. Munhu akati zvikunzi iti Mwari vacharwa naye kudai kuti timbochengetedza utsvene timbowahoni. You know, it's so sad kuti people are cheating God. People are not obeying his way. Timbotendeka pamberi paMwari. Unozoti kune munhu wekuti akaropafadzwa nemari neside hustle aiziya Mwari. Iyi haina basa naMwari. Yaanobvisa chegumi ndeiri paPayslip. Iri paPayslip yacho anobvisa yaanoda. Pangoti gore rino timboti Mwari. After all, mari yacho kuenda iri. Can I ask you this? Mari yacho kuenda iri. Because the power to enjoy the money comes from God. You may have it and you never have the meaning of that money. Why do we even need the money? Can I repeat this? Kana nyasha dzamari dzisipo nemari yachakureini because I do. Let us just be honest and faithful in everything. Ongoti timboti ndibatsirei kutendeka pazvose. Mwari wekudenga, you are a promise keeper. I want to be your child who is also a faithful and child. Our God is faithful. Our God is a promise keeper. Our God is honest. Let's just ask those qualities. It's Mwari ndibatsirei. I want to be honest to you. I want to be faithful to you. I want to be obedient to you. Chibona matane munhu wako. Kuti 2026 ndibatsirei kuvimbika kwamuri, ndibatsirei kutendeka kwamuri, ndibatsirei kukutyai. Iti Mwari ndibatsirei, iti Mwari wekudenga ndibatsirei, iti Mwari wekudenga ndibatsirei. God help me that I am faithful as you are faithful. God help me that I am honest as you are honest. God will help me that I am obedient. Imi Mwari makateerera babale kusvika parufu Jesu. Ndibatsirei kukuteerera, ndibatsirei kuvimbika kwamuri. Hallelujah.
Hallelujah. Tigare pasi zvishoma so that I can round up the prayer point. Mateenagers ese tisati tadzokera kuchikoro, mukuru wedu anochida pano nenguva dza12. Mateenagers ose mukuru wedu anochida pano nenguva dza12. Saka tinouya tozopedzisira tozotorwa nevabereki takubreka. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Vana vaMwari, handisi kukushishidzirai, handisi kurwa nemi. Ndoda kuti gore rino tinovimbika. Pamwe pacho patisiri kuvimbika, unounganidza pfuma yausina nyasha dzekudya. Ngatitovimbikai pamberi paMwari. Tingofamba zvakadini zvakanaka. Amen. Mateenagers ese nemaSunday school vanga vachitsanya vari kubva pa0 kusvika pa16 toda kuvanamatira fasting yavo yapera. Mateenagers akari pa16 maavanhu vakuru hande ine mutsari topedza kusvika 11. Tokumbirawo maasha kana kuti munotaura nemaSunday school teachers akumbire vana vari kuSunday school vanga vachitsanya vauye kuno nekukurumidza. Mateenagers ari 12, 13, 14, 15 vari kutsanya uya kuno tikunamatire. Vanga vasingatsanyi gara yenyu ikoko. Mateenagers ose anga achitsanya uyai tikunamatire kuno. Mateenagers 16 and below, because vari 16 and above, we are still continuing. Unless if you want to continue, it's fine. But vakadaro 4 days then my problems enyu akava. My leaders were kune vamwe vana vari kuSunday school vanaonamatira ndofunga vanodaidzwa, because I know Garo was one of them. Anga achitsanya nezuro he take the 10 and he is exactly the same age as my stay in Rutherford. Mateenagers ese anga achitsanya kufuna naizvona tokunamatirai munobudirira vana kuchikoro, munoita zvakanaka. You are the industry captains, you are the leaders. Papuri ndo pane nyasha, because vanoziva ndo vanobudirira. Vana vanga vachitsanya oni ngavaunzwe kuSunday school. Sunday school vazhinji vacho hatitarisiri kuti vatsanye naye. Sunday school vazhinji vacho hatitarisiri kuti vatsanye. Saka we don't expect a whole lot of them. Ngativanyengeterere chichimbirwa vatungamiriri. Ladies leadership yaitinamatire vana zvitiitire zvakanaka. Zita raJesu ngaritambatsha. Zita raJesu. Vana vedu tobira kuna Jesu tobira. Vana vedu tobira kuna Jesu tobira. Vana vedu tobira kuna Jesu tobira. Kuna Jesu
avakatsanya mukati unobvumirana kutsanya uenda kucheno vanakudya epona makusunda tikoma tiri kutsanya but yaitisiyo zvikanda fasting I'm just taking away my hand. But it's good at least we are talking about it. It's for very soon you will understand it and we take it from there. It's good for to fast. In the 4 days that are one, but let's not go and manipulate them. I can what's big they hate it. Let's push them that way. When I talk about later, they look drowsy. They look broken. Allow them to break in an hour area. Is that the thing? Even 2 hours area. Just have to tell you what command. You see what I'm saying? Let's usher them. Let's lead them. Even if you are 16 days, let's monitor them. Let's monitor them. Punishment. Let's work with them. Let us teach them, but not being cruel to them. Yes, I check on them, you check on them, you check on them, you discuss about it. But now when I stand and I want to pray, I'm going to challenge. I want to try it. Another 2 days. You see, I can remember move up to me that they are to lead to decisions in faith as they go on. Yes. Papacho, I got Tanya Edna, Mutendere Peter experiment. But you got Tanya, or not for the banana, I got in a 6 o'clock and a 4 time. And down Shifuga, we are working with them. Today, people have amen. Tigale Masishoma, President Bellavia Patena. Chinuani Talora Participation, my principles. But I'm not saying that zero Saramana. Who wants one? Maybe I think in the office of a pastor because I'm a pastor. Which is not bad saying, Maria Kawan, those who Mama Wanakis. Chinwani Chanukina, Sapunamar, in the Munamatoa, Wakanawi, when we don't every very diet. Marina change it to one an hour. But we cannot be kept if we are not. You see, I was very well moving with them. Nothing more. God will come in Nasha. They will keep us going. And so today, Taiwan, Chinola friends. But for you to remain relevant, you need to be filled with the Holy Spirit. Amen and amen. Tirikufuria mbele sana. Tirikufuria mbele mata maliti tosakana na 8 online. WhatsApp group. Vameletse tosakana pakati peusiku. Vakana kuna kimwana maprayers usiku. Pane ka vibe kana tosakana manheru usiku. Not off. Every day. Pakati pesho mchaki tusakana no 2 people. Bachani ka prayer usiku. Tosakana futi mama muswes this week tusakana futi. Varuti 4 avasati vatanga vasasinza maoko tonoto vachiti nawe kana timove time varuti 4 dzakachanaka mukasimudza zvishoma munodarikwa 4 right ko varikuti tatanga mabasa abve kuna 5 right saka toenda ku 5 aliti tosaka panona 5 to 6 the whole week again Friday to Friday Saturday tosakana na 4 Westituma and it Marine Garrett Pachikutwa. As midnight at school fees. Mama, so why so much prayer? Why so? The more you pray, the better you become. The more you pray, the better you. Gatla mechi, Chimona Mata, Chimonia Getera, Marilla Chitira Shakaka.
chimwe chinhu chandinoda kukuudza muringani pamwe pacho it's a matter kuti Mwari shandai neni ndione kuti kusvika tichienda kumberi. You won't die because of fasting. Vana vaMwari, imi muri kutsanya kwakanaka. Kuna ari kutsanya kuti ameenda 8 kilometers kureka fasting, odzoka kuma 8 kilometers, obva adya sadza nemuri yose kumafuta. Vanoziva kuti fasting yatikuita ine kakureruka kaina kupi. Vangani vaitsanya vari mabhodha, vangani vaitsanya vari mabhodha. Waingoti chikafu chaunodya mazuva ese ndochaungopiwa bhodhi ikwanisa kudzerwa kuzokutsanya. Vataitotsanya zvakadaro tichitopedza mwedzi. Pane mufasting yakandirwadza nekuchinhoi payout yanonoka kubuda. Ndaizonomwa tii kumwe nebrother vaiseveti nemaputi nemafasting. Hositaidamimedza maiti kandimini ndeyavhara. Vamwe vedu takabva kwakanaka, hatina chikonzero chekutsanya, but isu vamwe takabva kumatononi tofanira kunyatsonamata. Isu vamwe tofanira kunyatsonamata. Ikufunga kuti Mwari vakakudzosera uye kuti 1913 muchidya ukuwani. Vangani vakangorarama life yekuti zvingi raidirwa namai, bhodhoro hombe raidirwa namai, katenga drinki maisa pamai vozobira kuti muisa akwani. Ati izvozvi zvijusi racho ririmo mufiriji, ngatikutsanye Mwari tabreak, izvozvi zvisando kudai watobreak. Zvatodaro handi tinotsanya tinamata Mwari, toramukuru tinenge tisangana midnight youth tosangana 8 Mwari varigare vachitiitira zvakanaka. Nemateenagers tosangana pano nenguva ka12 Mwari ari mubatsiri wedu tisati tavhura. In particular, ndine here vana vanodzidza kuZimbabwe vari muno. I have children that live in Zim. Mateenagers musi weSaturday tosangana pano musi weSaturday na12. Ndine here vana vanodzidza kuZimbabwe that are going back soon. Come on. Amusanazvo atini vana nditorerewo maleaders quickly tingoropafadza vana avafamba zvakanaka. Vana vanodzidza kuZimbabwe vaakudzokera maybe patinosvika musi wa11 vane vaenda come through. Vamwe vatavarika kuSunday school, vana vedu vanodzidza kuZimbabwe vari pakati pedu vanenge vadzokera kuZimbabwe. Uyai tikunamatire by next weekend, vari pano before next weekend Friday. Vanodzokera before Sunday. Those that are going before Sunday. Vaakudzokera vari kuti zvikoro zviri kuvhurwa. Uyai tikunamatire. Vana vanodzidza kuZimbabwe vari kudzokera this pakati pesoro. Uyai tikunamatire. Kneel down ndakatarisa kuno. Good. Vana vanodzidza kuZimbabwe vari kudzokera before next Sunday. Vachiri kuuya here. Vana vari kudzokera kumusha. Mamwe makoti vari kuboarding school. Tichimirwa tichivanamatira. Tovatapa offering toenda kumba. Kuvaropafadzai vafambe zvakanaka. Vashaiwe chinomira munzira dzavo. Mugomba vari kuenda ikoko Mwari avaropafadza muzita raJesu. Yeah.
Mune akagamuchira Jesu kana kutendeuka zuva ranhasi anokandisatira kugamuchira Jesu. I want to receive Jesus Christ as my Savior and my Lord. Do we have? Kana tisina titendemwa maasitata anomusikana Jesu. Uyai tizopa zviponesho kuri kunashi tichiyimbirwa. Kana makomborewa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana makomborewa